Air Marshal Perence Shiri, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembi? Don't forget more blessing Ali. This government, mama is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Yes, hello, gogo mamuka sei? Ndamuka hangu muzukuru wamuka sei? Aiwa, tamuka mani kuti sei koko? Haa, kunoku tiri vapenyu takachengetwa. Aiwa, tinotenda. Tenda kuchengetwa. Kwakadii ikoko? Haa, kunoku takuwara nechando. Kune chando chisingaiti. Pfekai zvinodziya chinopfuura. Aiwa, ndizvozvo izvozvo. Oh, ndandichida kutaura pamusoro paTagwirei. Kurudzira vanhu vari kunamatira nyika. Wese anopfugama achitiwo nyika yedu. Nevanhuwo vechivanhuwo, ane chivanhu chakewo e, nevanoona matare enyika vese. Kuti kana maakunamata, namatai nezita raiye Tagwirei uyu. Tagwirei ndiye mhandu hombe yeZimbabwe. Tagwirei akanoita hupombwe hwake nezvitendero zvemamwe marudzi. Ada kuzviunza munyika. Vagara vanodaro vanhu ava. Zvekuti kana madhara ese aya taisotuka madhara ezanu aya. Madhara aya aya eh, anga asingadawo kubuda mumahofisi zvichidini zvichidini but vanhu vaivai muzukuru ndikutaura ndakagara panini e, mazuva andaifambira dare remapfupa emadzitateguru kuti adzoke ari kuBritain uko ndakapinda mumahofisi nemumwe wamwe wacho vakatonditi svikai pamba vachitouya vachinditora vanhu vaive vainzwisisa nyaya yekugadzirwa kweZimbabwe vainge vakahwarara vachitobvuma kuti muchembere nyaya yamuri kutaura tiri kuiziya imwe hofisi yandakazopinda ndichifunga kuti aiwa matare edu aita pano baba avo vakandirovera tafura zvaisiririsa vakapeta maoko ako kudai tongaiswa cheni vakati muchembere ndine chishuwo chekuti zviitwe asi my hands are tied zvamunondoona ndakangogarawo pano ndinoshanda nemaorders madhara tichiti takaisa focus kwaari tichituka kuti hee chakati chakati haasiriwo hunde vane zvavowo asi izvi zvaapo izvi zvaa zvaTagwirei nezvimwari zvake zvaakatora kune dzimwe nyika chavasiri kuziva ndechekuti Zimbabwe haitonge nefreemason vakanga vachibva Mesopotamia vekutangisisa vakanga vatoudzwa kuti pamberi apo kuchazouya vana vachada kuunza zvimwari zvavachada kuunza zvakasviba zvisingaenderani namusika vana vana ava saka imimi svikai muvhiri munosvika muchidai vakazobva kuTanganyika futi mashoko aya vakaudzwa mpaka vachizosvika muZimbabwe muchivavarira mavaenda Zimbabwe inonzi ichivavarira ndo ranga riri zita rayo vachisvika imomo vakasvikotanga kuita zvavakanzi vaite kuitira kuti zvimwari zvishaye simba patinenge tichitaura Zimbabwe haitonge nefreemason vanhu havazvizive zvakanga zvaonekwa kare kuti vanhu havachauya nyika iyi ikagadzirwa zvayakagadzirwa freemason haife yakatonga muZimbabwe ehe vanoba vakaita zvavanoita vakadya ivo vari kufreemason ivavo vari kumusoro uko asi haife yakabudirira muZimbabwe muzukuru kumweya kune nyaya uko vaive vakatanga kusvika muZimbabwe vakaita zvavo vakati nzvimbo yayavo handiti madzitateguru edu varungu vakasara vouya kumashure ava vatorerera nzvimbo yavo kwavarerera saka munyika dzezvemweya vanoziva zvemweya vanozviziva munenge maane makwikwi ava voti aiwaka nzvimbo iyi ndeyani ndeyedu kweiwewe wapinda papi takasiya tadai ndosaka freemason isingatonge handikwanisi kunyatsopinda deep munyaya idzi zvangu because of time then tochizoenda panyaya yekuti nhingi inonzi chii iyo vefreemason vane mirau yavo yavainayo pamusoro pekunge vachiba masimba evanhu kana kuti vatora nzvimbo dzevanhu vanoti kana wabatwa unotsveta zvokuti dai kwainzi taikwanisa kunyatsoona vanhu vane kodzero dzekuzviita izvi vanyora tsamba kufreemason zvaipera zvese zviri kuitika izvi zvaipera zvese zviri kuitika izvi because freemason kune maspiritual laws kwoita malaws avo efreemason ikoko avanenge vainawo. Zviri kuita ana Tagwirei zvese zvese zvavari kuita izvi vachiunza muZimbabwe havambofa vakabudirira. Ndiri kuzama eh, kusabuditsa secrets dzacho dzese pandiri panapa but zvese ndiri kuzvisiya. I think vamwewo vanoita zvemweya vari kuti vanodziziva secrets idzi kuti kune mirau yekumhepo kwoita mirau iko kufurimason vane mirau yavo yavainayo ikokoko saka zimbabwe chaiyo havafe vakaitonga vari kuzama kuti vaise furimason imomo havaitongi varidzi vezimbabwe madzimambo endoro chena aya etikorufu atinogara tichitaura ari kuwo kumhepo atori nemasoja avo vakasunga kuti itai tione ivhu takadini takasunga ndozvisingazikanwi nana tagwirei asi mhandu yezimbabwe nditagwirei Ndomashoko angu andinokutaurira ndinopika nerudzi rwangu rwevaira nyati nemadzitateguru angu evaira nyati madzimambo kuti mhandu yeZimbabwe nditagwirei nyangwe mukaenda kupi ndiye ari kuadvisa manyara ese asina kana hanya tagwirei haana basa nemunhu kana ivo amunangagwa vacho haana basa navo mhuri dzaamunangagwa dzacho haana basa nadzo chaaripo tagwirei kutsikirira aizvaatsikirira madhara yaabudirira apedza atsikirira nedzimwe hama dzaamunangagwa atsikirira tsikirira tagwirei chaari kuvavarira kusvika kumusoro nekumora mari zvezvaavavarira mastendi evanhu kuti musi wa 27 and 27 July 2027 ari kutora mastendi evanhu tagwirei uyu ziso tarisai pana tagwirei ndo mhandu yenyu yekutangisisa pari zvino pane list remhandu list renumber one nditagwirei zvese zvebipa inonzi yakanosainwa kuti minda idzokere kuvachena zvaapa mwana wake mahekita ese aakanga adi kugurira varungu iye tagwirei anga ari palist revanhu vakasanctionwa kumusoro iyi tinozviziva isi isusu mazuva ano chazonakira ka vanhu vacho vanenge vakabatwawo nanasekuru ivava vanhu vakaenda kuchikoro vanenge vachitoonawo plus zvivhitivhiti zvaapese pese nhau tinenge tichidziona mhandu yezimbabwe nditagwirei wese vari kunamata vari kunamata zvakachena zvinoenda chichokuenderana namusika vanhu ndiye mwari Vari kudaidza zita raJesu, daidzai makananga Tagwirei. Vari kudaidza madzinza avo vachikumbira kuna Musikavanhu, nangai Tagwirei. Kana uri muMoslem uchidaidza Allah, nanga Tagwirei. Tagwirei ndiye mhandu yeZimbabwe. Ndapedza hangu muzukuru, ndoshoko randinaro kuvana veZimbabwe. Aiwa, ndinotenda, maita basa gogo. Alright, pakanaka muzukuru, uve nezuva rakanaka. Aiwa, ndinotenda. Okay.